muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kose kwamungava muri kuma TV mana nyika tadzoka nawo ma confessions awa. Ndoda kuti ndige ndichiedza kuclear ma messages akawanda ariko ku Facebook, saka anenge akasangana mamwe anenge achitumidzirwa nevamwe vaya vanenge vachida kutengeserwa zvikwambo. Regedzai tibva tapinda muma messages awo atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu. Ndine horombo kushandisa voice note, asi kana muchinge mava kuposta munoita zvekuzonyora moverenga, nekuti kikikiki ma voice notes agara anobohwa, asi zita rangu musaburitsa pachena, nekuti Facebook ndiyo real account yangu. Handina kukwanisa kuita zviya zvamakareva zvekugadzira riri ghost account. Ndiri mukadzi, ndine makore 26 years ekuberekwa, ndinogara muno mumujoni. Mukoma ndauyawo nenyaya yangu, ndiri kutsvakawo rubatsiro nemazano kubva kuruzhinji rweZimbabwe maringe nenyaya yangu iri kundiremera. Kune vachanzwa nyaya yangu, inogona kubatsira seyambiro kuruzhinji rweZimbabwe kuti kana uchinge wasangana nedambudziko zvitori nani kuudza mumwe munhu kana kuzviisa kumapurisa wobatsirwa nguva isati yapera. Inini ndaiva hure, ndainge ndiri munhu ainge achitoenda patouchline, ndaingotevera kwose kunenge kwaita mari ndiko kwandainge ndichienda ikoko. Saka mugore rapera ndainge ndiri kuPretoria West kuBrits, ndiko kwandaiita mabasa angu echihure. Ndiri patouchline ndakakecha mumwe murume aizviti chizvarwa chekuMalawi, ndiye akandikecha iyeye. Saka murume uyu paakanditora taida kunoita short time, asi tava munzira akazochinja pfungwa akati ainge ava kuda night yose ndiinaye, achiti anoda kudzikisa stress nekuti ainge achinetsana nemukadzi wake. Takabva tatsvaka lodge yekuenda kunorara. Tiri pakati pekutamba iye ari pamusoro pangu, ndakatanga kunzwa munhu ava kugwina semunhu ainge abatwa nepfari. Saka pekutanga ndakafunga kuti zvimwe munhu ainge ava kuda kupedza. Ndakazongonzwa kuti zii munhu ainge ava kutoita chando, ndava kunzwa kutonhora. Ndipo pandakabva ndamupushira pasaidi, ndakamubata pamoyo pake apa. Moyo wake wainge wanyarara. Saka pandakaona kuti munhu afa, ndakabva ndangorongedza twangu twose ndokubva ndabuda pachiloji chandainge ndiri. Zvimaloji zviya zvepasi zvatinowanzo kuenda, zvinenge zviine mari yepasi yemutengo uri pasi, zvinenge zvisina kana makamera. Saka painge pasitorina kana jurawo pachiloji ipapo. Ndakatongobuda nerimwe saidi, handina wandakaudza nekuti chandaitya kusungwa ndichinzi ndini ndainge ndiri munhu ainge auraya. Pandakabuda ndakabva ndaenda zvimwe zvakazosara zvichiitika, handina chandakazoziva nekuti ndainge ndatotiza. Ndakabva ndatobuda muPretoria ndikabva kuJoburg kuCape Town kwandakambogara. Iko zvinozvi ndava kugara kumwe zvekare, ndiri kungotiza chete nekuti pane zvandiri kusangana nazvo. Saka ndakazotanga hangu kukontinya zvechihure, but nyaya iyi yainge isingabudi mupfungwa dzangu, asi hapana wandaikwanisa kushare naye secret iyi. Dambudziko rakazotanga this year muna June. Zvakaitika ndezvekudai, ndainge ndisina kutoenda kubasa nekuti ndainzwa muviri wangu kuneta, kwainge kuri kungoneta chete, asi ndainge ndisina kana paindirwadza, asi kwainge kuri kuneta kumwe kuya kuri over. Ndainge ndakatorara mumuguku wandailoja. Makangopinda munhu, asi haana kupinda nepadom, akangopinda nepamarata ipapo ndokubva agara pamubhedha. Asi nechekumapeto kwemubhedha ndikabatidza light ndichida kuona munhu, asi pandakabatidza light
handina wandakaona, asi ndaiti pandinodzima light ndaibva ndaona kuti mune munhu arimo mumba ainge akapfeka zvinhu zvewhite. Wekuudza ndainge ndisina zvandaisangana nazvo. Yainge yava imwe secret yandainge ndava kufanira kunge ndichichengeta. Number 2, kuti ndiri kushanyirwa nechipoko. Ndakagoma ndava kurara kubhaa, kwete nekuti ndainge ndisina pekurara, asi nenyaya yekutya kuenda kumba ndichiti munhu uyu anodzoka. Ndangariro nepfungwa dzainge dzava kutonga hushe. Ndipo pandakafunga zvekuenda kuMozambique kuti ndinobatsirwa nekuti munhu uyu ainge ava kunditevera. Ndaida kuti mweya wake ufuratidzwe uende kune munhu uyo akamuuraya. Ndakaenda kune vamwe sekuru vandainge ndangonzwa nezvavo pane rimwe Facebook page. Vaiva vachigara kuMozambique kunonzi kuNampula. Ndichisvika kumba kwasekuru ava ndakavatsanangurira nyaya yangu yose, mafambiro azvakaita kusvika munhu azofa ari pamusoro pangu. Sekuru vakanditi munhu uyu ari kukutevera mumvuri wako, that's why uchiona life yako iri kuramba kufamba, wava kurarama sekunge munhu ane ngozi. Saka sekuru vakandipa mushonga vakanditi unopota uchigeza kumeso usati warara, asi hazvireve kuti wadzinga mufi. Uri kufanira kutsvaka dzinza rake kuti utaure navo, pane zvavachaita kuti mufi ataure zvaari kuda kwauri. Ndakadzoka ndikatanga kushandisa mushonga wandainge ndapiwa nasekuru vaya. Zvinhu zvakamboita sekunge nani zve2 months. Ndainge ndava kutoenda kubasa ndichitowana mari. Ndainge ndava kutoti zvangu zvaita. Kutanga muna November uno mukoma nyaya iya yadzoka, ndipo pava nema1 kumba hakusi kugarika. Ndiri kurohwa nemunhu wandisiri kuona. Muviri wangu wakazara mavanga nekurohwa. Kana ndikada kutizira kubhaa ndiri kurohwa, ndainge ndichifanira kunge ndichidzokera kwasekuru, asi mari yebhazi handisisinawo mukoma. Nashi ndiyo secret yangu yakandiremera. Handichatoziva pekubata, upenyu hwazondiomera. Ndava kutoita sekunge ndakauraya munhu, asi handina chandinoziva parufu rwemurume uyu. Akangofa ari pamusoro pangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Thank you nekusadelita message yenyu. Vakaitumidzira patova nechinguva kuFacebook. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu vari kuti problem yavo ndeyekuti vari kugara vachirohwa. Ipapo pavakati vaisa voice note vakati muri kunzwa here sound, teererai sound imwe yaitika. Vanoti ivo hanzi pa3 minutes, but ndakateerera, ndichateerera, handina sound yandakanzwa. Ivo vaiti hanzi pa roundabout 3 minutes vakatonzwa vachitorohwa kumusana kwavo uku neshamu. Saka havasi kuziva kuti voita sei. Business ravo ravainge vachiita zvinhu zvakasunga, havachakwanise kuti vange vachibatanidza mari. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndine best friend yangu uyo wandakambowirirana naye ndisati ndauya kunoku kuUK. Ainge achiita neniwo ndainge ndichiita, nazvino ndinoita zvekuprofita, but simba handizivi kuti rakaenda kupi. Pandainge ndichiri mwana mudiki roundabout ndiri kuma 14 years ndaitogona kutoprofita, ende pamba pedu paitogara pakazara vanhu ndichiprofita. Kunyangwe mombe dzakazozadza danga dzakabva pakuprofita ikoko kwandainge ndichiita apo pandainge ndichiri mwana mudiki, but zvakazongoti mushure mekunge ndatorwa nevamwe banguru vangu ava vaine mari yakawandisa. Vakati mwana anofanira kuti anga achiuya kuzogara kuHarare. Ndikatotanga kutoendeswa kuboarding school. Vainamata chechi yePentecostal. Kubva zvavakanditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kuchechi navo, nekuti pamba pavo paingopindwa chechi imwe chete. Chiprofita chiya chakabva chachizongoti ndaiva munhu aigara achirota hope dzandakapedzera kurota. Ndairota
bamukuru vakamira pamusoro pegomo but vachiratidza kuti havana kufara, havana mufaro. Ndakange ndava kungoprofitawo ndichingoshandisawo ruzivo semunhu ainge achimbogona kuprofita. Ndokubva ndachizobva muZimbabwe ndikabva ndachizoenda kuSouth Africa. Ndasvika muSouth Africa ndopandakatanga kuwirirana neshamwari yangu uyo wandati iye ainge achitawo zvekuprofita. Saka shamwari yangu ndiye akazondidzidzisa zvekuti zvekuprofita unofanira kutoti unge uchitobhadharwa. Vanhu havangangouyi kumba kwako then wobva wabatsira vanhu mahara. Ndiye akandidzidzisa zvose izvozvo, saka tainge tava kutoita sort of like a business. But ndakazowanawo mukana wekuti ndinge ndichiuya kuno kumhiri kwemakungwa ndichiri kutaura naye bhururu wangu uyu. Saka iye ari kuita mari. One day takati tichitaura ndikati shamwari ndiudze iwewe zvakazombofamba sei ende uri kuzvigona sei kuti wava kufamba neposh muSouth Africa, munhu wemuprofita. Saka akazondiudza kuti kune kwaakaenda kuri kuMozambique uko kwaakanopiwa tsvimbo. Saka tsvimbo iyi anofanira kuti ange achienda achinonoidzosera kuMozambique after each and every 3 months. Anobva apiwa imwe tsvimbo. Tsvimbo idzi hanzi dzinogara dzinenge dziri mubako i4 tsvimbo dzacho. Saka mubako munofanira kugara muine tsvimbo 3 at all the times. Saka kana akaenda ane mhiko kana kuti minamato yaanoitirwa obva achizokwanisa kuwana simba rekukwidza mugomo macho, then obva achizonotora imwe tsvimbo osiya tsvimbo iyo yaanenge ashandisa kwe3 months iyo inomupa masimba kuzotenga posh kwaakaita nekuzogadzirirwa mapepa. Munomu akatobatsira vamwe minister vemuno muSouth Africa avo vainge vatambudzwa nezvinhu zvababa vavo zvainge zvava kurara nevana vavo vasikana. Haana kundiudza zita raminista vacho vemuno muSouth Africa but ndeve kuANC. Ndivo vakazomubatsira kuti ange achizowana mapemits ekugara muno muSouth Africa. Saka mubvunzo wangu mukomanashi kwamuri unoti iwo ndodzokera here kumusha ndoenda naye mufesi wangu uyu toenda kuMozambique ndonopiwawo tsvimbo, kana ndodzoka kunoku ndodzoka ndiri rambo pamunamato. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vanoita zvekuprofita. ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vari kuda kunowedzeredza masimba avo. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Ndiri mukadzi, ndine makore 47 years ekuberekwa. Ndinogara muno munyika yedu yechipikirwa yeZimbabwe. Mukoma nashi ndauyawo pano pachannel yenyu. Ndinogara ndichiteverera nyaya dzenyu dzakawanda dziri kuitika muno muZimbabwe. Ininiwo ndauya nesekireti yangu. Ndiri mai mufundisi vechechi hombe. Handichataure zita asi ndakunyorerai zita rechechi. Please musazoudza vanhu. Handikwanisi hangu kutaura nebranch racho pano. Handisi kuti name hidden church ichechi yakaipa. Ipapo munyatso kundinzwisisa. Nyaya iyi inyaya yandiri kuda kutaura pano, isekireti yemumba mangu. Ndiri kungoda kungoudza vanhu zviito zviri kuitwa nemafundisi behind the scene. Vanhu ivavo vanozomira pamberi vachibata vanhu musoro, ivo vabva kuita mabasa erima. Nyaya yangu zvizere mukoma yakamira yakadai. Inini ndakakura ndiri nherera, ndisina mai kana baba. Vabereki vangu vakafa ndiri mudiki-diki, handitozivikana nechiso chavo. Saka ndakazotorwa navatete vangu, hanzvadzi yababa vangu. Ndakangogara navo zvegore rimwe chete, asi vainge vasina kana utsinye neni. Dambudziko bedzi raivepo hwainge hwava urombo zvekuti vakatadza kundiendesa kuchikoro, asi tete vangu vakandibatsira zvisingaite mukupenyu hwangu. Vakataura navamufundisi wavo. Ndakatorwa navamufundisi ndikatanga kugara kumba kwavo ndichiendeswa kuchikoro nechechi.
saka baba namai mufundisi vakafarira hunhu hwangu uye vakanzwa urombo nekuda kwebackground yangu. Saka pandakapedza chikoro, amai mufundisi vakataura neni kuti ndinge ndichizoita muroora wavo, mukadzi wemwana wavo. Mukoma ainge ari kuchikoro, ainge atova padhuze nekugraduata kuti aite mufundisi, saka aifanira kunge aine mukadzi. Semunhu ainge akachengetwa zvakanaka nefamily iyi, painge pasina chikonzero chekuramba kuroorwa nemwana wavo. Ndakazoroorwa ndikachata nemurume wangu, painge pasina kana dambudziko nemurume wangu, taiwirirana zvisingaiti. Kunyangwe hazvo rudo rwedu rwainge rwakaitwa zvekubatanidzwa nevabereki, asi hana dzedu pachadzo dzainge dzatoroverana. Murume wangu akazopedza chikoro akapiwa sangano rekuti achitanga kutungamirira. Ndichangoti akabva apiwa kuBorodale because kwatakatanga kutungamirira kunogara vanhu vane mari. Tichisvika takagamuchirwa nevana vesangano nemufaro. Mazuva ekutanga basa raMwari raifamba zvakanaka nekuti mumba medu taigara zvakanaka pasina kana kunetsana, tiri pachinhu chimwe. Upenyu hwakazotanga kuoma muna 2019, mazuva akafa vamwene vangu. Murume wangu ainge ava nemari, akatanga kuchinja, ainge ava kuita basa rekudanana nevasikana vechidiki muchechi, ava kuenda nemayouth kugomo. Handizivi hangu zvainge zvichizonoitwa ikoko, asi munhu akatanga kundiudza nyaya yehunhu hwainge hwava kuitwa nemurume. Akati murume wangu akavata ne30% yevasikana vemuchechi. Saka ndakazozvitsvaka, ndipo pandakazozvibata ndoga. Mukomana chimoyo wangu wakapwanyika nekuti ndicho chinhu chandainge ndisingatarisiri, nekuti ndaitovimbawo nemurume wangu ndichiti ndimufundisi. Pandakabata nyaya iyi mumba mangu takatanga kunetsana. Ndakabva ndatotanga kutovenga murume wangu zvishoma nezvishoma kusvika ndisisina mafeelings naye. Chinhu chakazonyanya kupedza mafeelings angu mukoma inyaya yekuti ainge andiunzira sick mumba. Ndiyo yakava evidence yekuti murume wangu ainge atova hure risisina control. Iye zvino tava kungogara sabhuti nasisi, nangova amai mufundisi kuchechi, asi kumba takatorambana. Ndambozama kushinga kugarira imba yangu nekuti ndava nevana vatatu. Handina kwandinoti kumba kwandinotambirwa nevana vangu, asi zvinoita mumwe wangu zvinoramba zvichindidzimba moyo zvekuti ndasvika pakuita give up neupenyu. Ndauyawo pano padare, ndiyo nyaya yangu iri mudariro. Ndaremerwa mhuri yeZimbabwe. Murume wangu ane zvinhu zvakawanda zvinotyisa zvaari kuita. Zvimwe zvacho ndava kutotya kuti zvinogona kuzotisvitsa kana kusvitsa vana vangu panjodzi, nekuti iye haadi kuti ange achizivikanwa kuti ndo hunhu hwake. Sofa mukoma, maabortion awo aamanikidza vasikana kuti vange vachiita maabortion. Sofa pane 11 abortions, even though vamwe vacho vakabvisiswa nhumbu 3 times. Saka ndava kutya kuti zvichazogumisidzira zvazotimutsira kana uri mweya wengozi, nekuti pane chimwe chiitiko chinoitika mune imwe room yaanoti ofisi yake yepamba. Mune masaundi awo anonzwikwa imomo, kunyangwe wakapinda hapana kana chaunoona. Imba iyoyo mukoma, room yacho iri empty, haina kana chirimo, but chinondivhiringidza pfungwa, naimi makamboona imba inopendwa mukati, madziro ayo ari eblack. Ndiyo yega yakapendwa madziro kuita black. Pandakamubvunza ipapo paakapenda room yake iyoyo achiti iofisi yangu, akatsamwa akapopota akatomboita mazuva asipo pamba muoffice, but hamuna kana chair muoffice, musina kana desk. Munongonzi muoffice mangu chingorimo mungori neBible iro rinogara rakaiswa pakati nechepakati peroom. Saka anoti kana asimo
munoita sekunge munenge muine kitsi dzinenge dzichirwa here. Izvi zvinongoitika kana iye asipo, kana ndikada kuti ndige ndichitaura naye anobva achizoti kwandiri, ko handiti takarambana here, sei uri kuramba uchida kungova pazvinhu zvangu, ibva pazvinhu zvangu. Anokwanisa kutokuridzira songu iyoyo kuita sekunge anenge achitokushotesa. Ndibetsereiwo vedare, murume uyu handichanzwisisi kuti ane cult yaakajoina here, sei ari kumanikidza vasikana vose ava kuti vange vachizobvisa pamuviri. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hanzi na Vamufundisi vanogara vachiudzwa ivo nemurume wavo kuti shamwari, ibva pazvinhu zvangu. Yo, zvakangooma azvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo nezvayo nyaya iyi mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kana Vamufundisi vasipo mumba munenge muchirira sound yekuita sekunge kitsi dzinenge dzichirwa. I think kuti Vamufundisi ava pane game, pane metsi dziri kutoitika ipapapa. Kana mukada kuzonyatso zvicherechedza muchaona kuti maybe vakatojoina kana cult, because yavari kuita kuti vasikana vose vavanenge vamitisa then vobva vachizomanikidza musikana kuti ange achiita abortion. Zvimwe kuda murumu imomo mutori nechinotopota chichitonwa ropa racho iroro. Zviri normal here? Mubvunzo mumwe wavabvunza kuti is it normal kuti imba inopendwa black mukati? Hanzi ndiyo yega room iyo hanzi yakapendwa nependi yeblack. Yo, zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo Vamufundisi ava mucomment section. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndakabatikana kwazvo. Please post my story as quickly as possible. Pane nyaya yamai avo vandakanzwa vachiti ivo vaita zvekubika masadza kuHighfields. Marriage yangu yakaparara nekuda kwemukadzi iyeye. I know kuti ndiye chete. Murume wangu mukoma aidriva kubva kunoku kwatinogara kuCrainborn achienda kungonotenga sadza ikoko kuHighfields. One day akazoteverwa nehanzvadzi yangu, ndopavakabva vachizoonekwa mai ivavo. I'm sure kuti ndivo vainge vakatohagana nemurume wangu, ndiko kuparara kwakazoita marriage. Murume wangu akati abvunzwa nehanzvadzi yangu kuti tsano muri kuitei, iye akati inini handiri kutongerwa musha wangu, mukadzi uyu ndinomuda. Ndakamboedza kuti ndinge ndichishingirira, ndikati zvimwe kuda sezvainge zvataurwa nehama dzangu kuti maybe vafunga kuita barika, but chakazondirwadza mukoma ndechekuti ainge asingadi kuti ndisangane nehure rake amai ivavo. Uye zvekare we then found out kuti amai vacho ivavo vaibika masadza vaidanana nevarume vakawanda, dozen revarume. Chakazondirwadza ndechekuti murume wangu akatora chirwere pavari amai ivavo, ende akazotondiudza mushure mekunge ava kurwara kuti endawo unotestwa. By then ndainge ndatowanikwa. Zvinondirwadza kuti murume akazondiroora ainge asingatozvizivi kuti ndainge ndagara ndine chirwere nechikari chandainge ndakapiwa nemurume. So takangotanga kungodanana. Iyewo akafara because ainge ava netime achindipfimba. Saka pandakamubvuma, I think akangoita belief iya yekuti mukadzi achingokubvuma chitongogara watongorara naye, because pandakaenda kumba kwake ndaisambova netarisiro yekuti ticharara tose, but maybe nestress iyewo nekundipa pressure ndakabvuma kurara naye. Painge pasina time yekuti ange achienda kunotenga butiro ndokutongorara tose pasina kushandisirana dziviriro. Murume wangu soon after that akazotanga kudyiwa mari naamai ivavo. Akandimanikidza kuti tinge tichitengesa imba, asi imba iyi mukoma yakazotengwa navatete vangu ikazoramba iri muzita rangu. Mari iyoyo yakapedzwa yose naamai ivavo vekuHighfields. Taitovati mai masadza. Vakandiparadzira
musha wangu, uye zvekare vakatapurira murume wangu chirwere. Murume wangu akazosvika pakufa, but aingochema navo amai masadza ivavo. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ndimi here vanzvadzi avo vakauya nesecret yavo iyo yandakaverenga, was it yesterday? Kana murimi munokwanisa kudzoka neresponse. Pane murume wamakazodya here mari mukamumanikidza kuti anga achitengesa imba yacho ikazotengwa navatete vake ikadzoserwa muzita rake. Ndimi here kana kuti kwete? Can you come with your response? Regedzai tiba taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana Ashi makadi zvenyu, munhu mutema mutye, uye zvekare muZimbabweni mutye. Mukoma ndini ndingadai ndakasimudzira dzinza rose, but iko zvinozvi zvinoitawo zvekuvaka munomu mujoni. To think kuti I was once in medical school, kubva ndichiri mukomana wechidiki, shungu dzangu dzainge dziri dzekuti nerimwe ramazuva ndinofanira kuti ndinge ndichizoita doctor, but mukoma ndakaitirwawo utsinye nehama, but inini mupfungwa dzangu ndaitozviudza kuti kana Mwari vakandiropafadza ndikakwanisa kuzova doctor, vamwe vose vainge vachinditevera vaifanira kuti vange vachizova manesi, madoctors. Handina wandainge ndichida kuzosiya, asi ndakanzwirwa godo nehama. Saka baba vangu vakatombofona, because ndainge ndichigara kumba kwevamwe vamudhikoni. Ndaishanda as a gardener, even though vainge vachibatsirana nevabereki vangu kundiendesa kuuniversity. Baba vakatoenda vakanotaura naheadmaster vepasecondary school kumaraini kwedu kwatinobva. Saka waiti kana uine hama yako yaunenge uchida kufonera waenda unotaura navo headmaster ivavo, ndo vakatondibatsira kuti ndinge ndichizowana nzvimbo paUZ. Saka vakabva vachizofona vakati vainge vaine hope dzavainge vakarota, vainge vasingade kuti ndinge ndichiuya kumba. Saka ndakangoti ndoda kuenda kumba, ndikatoita zvekutotiza sezvo ndainge ndiine mari. Ndaiva ndiine musikana wangu wandainge ndichifambidzana naye, saka ndainge ndava nenguva ndichimunyorera tsamba asingapinduri tsamba idzodzo. Saka ndainge ndichida kungoziva kuti chii chainge chava kutora nzvimbo, ainge akawanikwa here akazova mudzimai wangu. Mukoma ndakasimuka ndichibva muHarare ndichienda kumba. Ndakati ndasvika Pamba ndokubva ndaenda ndikanomuona, but baba vangu vakabatikana vakati ngopedza vainge varota, vainge vakaudzwa kuti ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichiuya kumba. Saka ndasvika ndaenda kunoona musikana wangu. Ndakabva ndachizoti usiku hwacho ndichiverenga, ndainge ndakavhura window, ndainge ndiri mudining, ndakavhura window. Saka ndakatanga kurumwa nemosikito. Pandakasimuka ndichiti ndiri kunovhara window, mukoma ndakabatwa nemunhu wandisina kuona, but ndakangoona ruoko rwakandibata, asi munhu wacho handina kumuona. Ndopandakanzwa vanhu vava kutanga kuseka. Saka vanhu ivavo vachiseka, neniwo ndikatobatwa nesetswa ndikatotanga kutoseka. That is the last thing that I remember. Ndichiseka kudaro ndainge ndava kutotanga kutopenga. Ndakapenga mukoma for nearly 3 years, ndichingopenga kuzosvika ndichizonamatirwa apo pakaitwa imwe crusade kuvillage kwedu. Ndakati ndanamatirwa ndapora, vabereki vangu vakaedza kuti ndinge ndichienda kucollege. Mukoma ndaiti kana ndakatarisa zvinenge zvichinyorwa nalecture ipapo ndainge ndava kuteachers college, ndaingoona chiutsi maso mangu. Ndikataura nevabereki ndikati ini handichina chandichagona kuchikoro apa. Ndaiva very intelligent in school. Ndopandakabva ndachizongotanga kungodzidziswa kungovaka nevamwe sekuru vangu vaito zvekufamba vachivaka. Mama vangu vakafa vaine BP because vainge vakatarisira kuti ndini ndainge ndichazosimudzira dzinza rose, because I was very bright and intelligent. From grade 4 ndakabva ndachizoiswa mugrade 6 because I was very intelligent. Form 1
handina kuzoenda form 2 ndikabva ndaenda form 3 nekuda kwekuti ruzivo rwangu rwainge rwuri very advanced, saka ndaita zvekujambiswa kuzosvika ndichizopasa form 4 A level kuzoenda kuuniversity. It is unfortunate kuti handina kuteerera baba vangu, even though vainge vaine hope dzavainge vakarota as a warning yekuti ndisauya kumba, but ndaida kuti ndinge ndichionana nemusikana wangu. But I thank her nekuti pandainge ndichipenga iye akatotizira, akatouya, akatotanga kutogara pamba pedu, akatoita pamuviri pangu ndichipenga kudaro. She is still my wife to this very day. Ndinongoitawo zvekuvaka muno muSouth Africa. Life haina kuzosvika apo payaifanira kuti inge ichisvika, but ndakagadzirwa nehama dzababa vangu, asi kungoti hazvitauriki. Ndakagadzirwa navatete mukoma, because vatete ava ruoko rwavo rwakazongosviba, vakaita sekunge munhu akapiswa. Ruoko rwavo to this very day rwakaoma kuita chimukuyu, but havana kubatwa nestroke. Runototyisa. Vanototi kana vachifamba zviya vanenge vakapfeka ma long sleeved dresses, uye zvekare vanogara vakapfeka maglovos, because runotyisa zvarwakaita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi inyaya dzisingadi kungotaurwa mumhuri, because vatete vacho ivavo hanzi vava nemari yakawanda, saka vanhu vose vanotoraramirawo pavari vatete ivavo, saka hakuna anoda kutaura nezvayo nyaya yacho, but hanzi ndivo vakandigadzira vatete. Ngatitaurei navo mucomment section, mukoma vedu ava.